kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media nepaSaint TV tangotirege timhanye neupdate tiri pana mudhara wedu mudhara Chirenje muri sei baba andiri right anditika aiwa ndakanaka boze Uncle Sense Mr. Chirenje maskora sena acho mudhara right mapfeka majasi ka furai dengai ndozvida kutotaura denga raipa rakuda kupira pasi rativhundutsira zvokuti tanga takatorara kuti rakazona yawo siku tinenge tambowana tambotapudza hope noti inoita noise yakanyanya plus ikada kuyerera ichibvawo kuchidarika nemuno mupanzira payo it's another story kunaya chaiko munonaya here muno amunonaya gore negore munotofanira kutoona kuti maisa mamwe matombo here magadzirisa nechikonzero chokuti mhepo yakauya takagara muno marata anotombena mudenga akatikumbidza marata akaramba kuti turovere zvipikiri nokuti akati ada kuno agadzisa imba yake kupi kumusha saka takangogadzika saka anomboenda mumhepo mudenga okudzoka hapana pakaroverwa chipikiri inyasha but tinomutenda 4 years akati pamunenge magadzikana ndotora ndenda ndonovaka kumusha kukaroi aiwa tinotenda chose chimwe nechimwe chine nguva yacho tinotenda hongu chokwadi ichocho so handimuudza kuti nezuro takalonja inonzi GoFund yes takazviona tiri kuzviona so toda kungotenda muri yeZimbabwe ne-massive response yamaratidza kutaura chokwadi mari yedu yatova over 2000 ndizvozvo we cannot say the actual figure because iri kuramba ichingopinda over 2000 pounds kuinonzi GoFund kuiswa yekunze kwenyika ndidi yane over chi 1500 just over 1000 kozotiwo maecocashi nedzimwe dziri kupinda it's over 500 yes saka tikangoti yese pamwe chete kuGoFund nekumaecocashi kumaworld remit chichi over 2000 so zvinhu zvese zvazvakanakira ndezvokuti tiri kuzviita mazuva ese takabatana pane muzukuru anonzi Shelton Kadungure ndiye ane zita riri pamusoro ramuri kuona pamusoro ndo kuri kuenda mari yakati wande ende muri kutokonfirmawo nekusenda machi ma-screenshots ma-confirmation regai ndi-emphasize ipapapo tiri kukumbirisawo kuti vai vanenge vasenda ingave inbox ecocash world remit muzouye motipa proof yacho kugroup kuitira kuti tisese tinyore pasi tizozive besides chimwe chakanyanyokosha kana uchinge wasendera muzita rakanzi Steven kana Eni kana Shelton chiita screenshot namba idzodzo dzaunenge wasenda unobva watora screenshot rako wobva wasendera kune the other name kana that is kune vamwe vari kuti hatisi mugrupu toda kungogara edu tiri anonymous zvakanakira kuti zvoni kunyange nechikwata pachine chichiwerengedza umwe ma-confirmation anenge ariko but aiwa tinotenda nekuti vanhu vatiri kushanda nawo vanhu vakatendeka vanhu vane nhoroondo futi yekushanda nemari so hapana hapona dambudziko rakadii but tiri kungozviitira kuti zvijeke zvikuruse kwamuri kuitira kuti varidzi vemari vazvione asi kuvimbika nevanhu vacho vakavimbika asi tinoda kuti varidzi vazvione nemarecords futi aripo keeping those records yes tichida kutenda zvakanyanyisa vanhu vese vari kuwanikwa vari vanocontribute tichida kukurudzira kana kune vasati vaita contribution yavo namba ndo dziri pascreen ngatirambe tichidaro link reGoFund riri mudescription anditi mudescription ndo link reGoFund yaMr Chirenje iro rakanzi Barnabas Chirenje anditi so ngatinge tiri tinobatirana basa redu richifamba mbichana tisati before we know it tinetatowa 5000 before we know it tichatopinda 10000 zvototi 25000 tikangobatirana chete tese tiri panapo at least munhu wese ari kuda kuti vaChirenje zvifambe zvakanaka chingowana chaunodonetawo tine vamwewo vanhu
ndati tigare tatsurana. Ndizvozvo. Kune vamwe vari kuzouya vachida kuronga kuti dai madai aiwa tine nhoroondo wani yekuti tagara tinongoita chinhu chakadai zvakarongwa kurova kuti zvoni hatirambe maideas aiwa izvozvo tinotenda maideas but for now chatoita kuti tinge tiri tinosvika panapa maideas ataitoshandisa mufungi chatoita kuti tinge tiri tinoungana kudaio maideas pari zvino taakumboti ngatimbokontributai mari pari zvino tiri kuda mari yekuti basa ringe riri rinoenda mberi. Baba timbodzoka kuna baba Chirenje. Baba Chirenje dziripo hama dzatokupai kare. Dzabvisa dzichirwadziwa umwe abvisa 100 umwe abvisa 50 umwe 30 umwe ati 10 umwe dola chairo umwe abvisa 10 zigi. Taurai navo hama dzatokupai kare. Ndinoda kuvatenda nokumira neni kutendai zvikuru. Munoziva kuti hapana mari diki, hapana mari hombe, asi diki iyoyo inosvika pahombe, hombe iyoyo inosvika patiri kuda. Saka rambai makamira neni, Mwari ari ndiye mutungamiriri wenyu. Tinoramba ndichikunamatirai, tiri kunamata pano, tiri kunamata, tinoita all night prayer every day, tiri vaviri nahama dzimweni dzenguva kana varipo, tiri kunamata. We are praying for you. Tinotenda kuti Mwari vanonzwa minamata yedu, Mwari vanonzwa minamata yedu. Aiwa tinotenda Chibanda. Taura tinzo. Mashoko angu ekupedzisira nganditi toda kutendai mese vari kumira nemudhara wedu, Mudhara Chirenje. Vari kumira naSaint TV, vari kumira neChibanda Media nditika. Musakangamwe zvakare kushare video ino. Unoona usina kumari asi mwoyo wako uchida. Unokwanisa kushare video ino kuti ione kuna vanhu vakawanda. Vanogona kuzototibatsira zvakare nemari. Ndo mashoko angu yaya. Aiwa tinoda kukutendai baba Chirenje. Tinodzoka zvakare mangwana toda kuvapa everyday. So zvatichaita mangwana tichauya nefigure chairo kuti tane mari. Tofunga mamboona tamboita dambudziko reWhatsApp group redu rambovharwa. Munoziva WhatsApp ikaona vanhu vachiungana nekuda massive response yamakaita the issue yava Chirenje, muchipinda mugroup muchipinda vamwe vachiedhana. WhatsApp yasvika payambotivharira group, ndosaka maona kuti tambozotambura tisina WhatsApp group. Why? Because WhatsApp ndo yatoita izvozvo. Asi group riya razodi zvaro ravhurwa uyezve tane mamwe mabackup ekuti munokwanisa kupindawo magroups iwawo. Moti zvakanakira ndezvekuti mukasenda chamune masenda mumasenda futi mugroup kuti ndo zvandaita tese isu pamwe chete nemi tichinyora tirekoda zvinobetserawo kuti zvinhu zvinge zvinofamba zvakanaka zvakajeka. Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Mwe nomwe abvisa tikada kutaura mazita tingatotadzirawo wese abvisa Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Iye Mwari anoziva mazita edu, dai atiropafadza atikomborera. Vari kuda kuvaka dzimba, varibvisa vachiri kulojawo seAnko Saint. Ndiri kuti Mwari wekudenga wakukomborerei muwanikwe muri munovakawo dzimba, munotengawo maproperties enyu kuburikidza nenyasha dzinogona kudurwa naMwari dzekubetsera baba Chirenje nemhuri yavo. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Aiwa zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Ndinangogara ndega, ndakagara naMenas mwana wekwa Chibanda, iye achinzi zvakare Chibanda Media. Don't forget kusubscribe on his YouTube channel nekufollow all his social media handles. Aiwa pakati pedu tinayo baba Chirenje. Aiwa baba Chirenje hama yedu. Ngatirambe takamira nawo, tirambe chivanyengeterera basa richienda mberi. Much love, much love and God bless. Right.